Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Nanzi makadii zvenyu mukomanashi, please chitupa changu vikai. Inini ndiri mukadzi ane 25 years, ndine vana vangu vatatu vandakaita ndichiri kuendawo kubhawa, uye vana baba vacho handitovazivi nekuti vana vemusanganiswa. Mukomanashi, handizivi kuti yangu ikesi here kana kuti chii chinokonzera kuti ndinge ndichienda kubhawa pamwe nekungorara nevarume zvinenge zvisina kana protection. Mukomanashi, mukukura kwangu ndakakura ndichigara namama vangu nastepfather avo vaiti kana vakatsamwa vaibva vatanga kundituka. Mukunondituka ivo vainge vachiti, uri pano ende uri kungondiremedza nekungokuchengeta. Ivo baba vako vachifara vakasvika pakundiudza mashoko ekuti iwewe hapana kana chaunofa wakaita mulife mako kana baba vako vasina kudzosa mari yangu yandakakuchengeta pamwe nekukuendesa kuchikoro. Mukutaura kudai ndakabvunza amai kuti mashoko ababa anorevei. Vakati ndo zvavanoita kana vasina mari. Pane umwe musi wandinorangarira kuti ndainge ndichifamba kumberi kwababa, asi ndichifamba kudaro ndakangokaruka ndacheuka. Ndipo pandakabva ndaona kuti stepfather vangu vakandinokora tsoka yangu, asi handina kukwanisa kuvabvunza sekuti ivo stepfather vangu vainge vari munhu uya ainge achityisa pachake. Ndakaudza amai, asi amai vakabva vati izvi zvauri kuda kuita wava kuita like munhu ari kuda kunangana nemurume wangu, ende kasi wava kuda kunanga baba huro here? Munhu akakuchengeta kubva uchiri mudiki vobva vazokuroya nhasi, vakadii kuzviita pese apa? Mukoma, panguva iyi zvekuenda kumasowe zvainge zvichiri kusanzwisisika nekuda kweudiki hwangu. Takazoti tagara, ndakatanga kuchiva vanhu vaya vanopinda mubhawa. Ndakatanga kutiza pamba ndichienda kubhawa manheru kusvika ndabata vana vese vandiinavo. Ndakasvika pakudzingwa pamba nastepfather vangu, ndikabva ndazotanga kugara ndiri ndega, asi ndiri kutambura ende amai havanditariri kana kusimudza musoro wavo. Mukomanashi, ndinovati ndiudzei kuna baba vangu vakwanise kundibatsira kuti stepfather vangu varipwe, upenyu hunditambanukire. Asi amai ivo vanoti havatoziviwo kuna baba vangu vechokwadi. Mukoma, inini ndine jambwa rakaiswa pandiri risingaiti. Iko zvino ndava kurarama nemapiritsi mushure mekunge ndasangana nevarume hobo pasina kana protection. Vana vangu vaviri mukoma, unfortunately ndakazovazvara vaine HIV. Vana vangu ava zvekare mukomanashi vari pamapiritsi. Sezvo inini ndakazononoka kutora mapiritsi, ndakazotanga kuita zvemapiritsi mushure mekunge ndabatsirwa mwana wangu wechinumber 3. Asi pandakazvara mwana wangu wenumber 2, ndakatoona kuti ndainge ndazvara mwana ainge aine hutano. Asi chakazondinetsa ndechekuti nekufamba kwenguva ndakangotanga kuona kuti mwana wangu ainge ava kungoperezeka, asi ndaisaziva kuti kochiko chiri kukonzera kuti mwana wangu ange achiperezeka kudai. Izvo mwana wangu mukomanashi ainge atobatira chirwere paya pandainge ndichimuyamwisa mwana, ndainge ndatomuafekta nechirwere. Pandakazobatira mimba yangu yechinumber 3, ipapo nguva yacho umwe neumwe uyo ainge achienda kuscale aifanira kuti atange atestwa. Saka inini pandakazotestwa ndakabva ndabatwa ndiine chirwere, ndokubva ndatotanga kutopiwa mapiritsi awo ainzi anozoita kuti pandinozvara ndisazotapurira mwana wangu chirwere. Pandakaona kuti ndainge ndapiwa mapiritsi iwawo, ndakabva ndafunga kuti mwana wangu kamurwariro ako kaainge achiita uyo wenumber 2 pane problem chete. Ndakabva ndaenda nemwana wangu kuchipatara. Mwana ndokubva atestwa, ndokubva atobatwa kuti nayewo ane chirwere. Mukoma, unfortunately nemwana wangu uyo wechinumber 3 handizivi kuti zvakazofamba sei, because nayewo ane chirwere, nayewo ari pamapiritsi, asi mwana wangu wekutanga ndiye ari safe zvake. Pamwe ndinombofunga kuitawo chine musoro kana kutengesa hako,
asi ndinongoyerekana madeko ndakubuda ndobva ndasiya sometimes ndakira vana mumba because mwana wangu uyo mukuru ava kutokwanisa kutoriritira vanenge navake. Izvi ndinenge ndichingozviitira kuti ndinge ndichienda kubhawa. Chinoita sechimweya ende chimweya ichocho chinoita like chinongokaruka chandipfeka mukoma. Zvinhu zvacho hazvitombokontroleki. Nditori neaddiction yekutopinda mubhawa. Kana ndikagara nguva refu ndisina kuenda kubhawa mukoma, ameno zvandinongonzwa munyama dzangu kuti pane chakashota pandiri. Asi the moment yandinozongonopinda mubhawa ndinobva ndanzwa kuti nyama dzangu dzinobva dzarelaxa manje. Ende kana chimweya ichocho chandibata handigoni kuzvidzora. Zvandakazoita ndezvekuti kana ndava kubuda ndinobva ndasiya ndavika gasi because pane pandakazotofonerwa neumwe muvakidzani wangu achindiudza kuti vana vainge vasiya gasi riri on. Ende izvi zvakatokonzeresa kuti ndinge ndichiona kuti vana vangu vaikwanisa kuzototsvira mumba inini ndaenda kubhawa. Mukoma, pane pandakatombosiya mwana wangu mucheche uyo ainge aine 8 months mufunge. Kana ndikamutarisa mwana wangu mwoyo wangu unobva watanga kurwadziwa. Mukoma, inini ndatambura neshavi iri rechihure riri pandiri. Mukoma, ndinoda help. Kwandiri kufamba kumasowe ndiri kungoudzwa kuti pane munhu akagadzika shavi iri pandiri, ende wose anozama kundibatsira anondibatsira zvekutoti ndega ndinotoona kuti apa ndabatsirikana, but shavi iroro riri kuita sekunge rinobva razodzoswa zvekare pandiri by force. Saka inini zvangu handidi kuvapuma uroi sezvo vari ivo vakandichengeta, asi ndinoda kuti vana vangu vandakazvara vakwanisewo kuzorarama upenyu hwakanaka. Upenyu hwandiri kuraramisa vana vangu mukoma, inini zvangu unondirwadza. Handidi kuti vana vangu varambe vachingorarama upenyu hunorwadza kudai. Ndaikumbirawo vabatsiri kana kuinewo vanokwanisa kuita go back to sender vakwanise kuburitsa chokwadi ichi chakaiswa pandiri. Please ndikwanise kuzorora. Ndashungurudzika mukoma Nashi. Kana kuinewo wamunoziva, please ndibatsireiwo. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi. Inini ndiri musikana ane 27 years. Ndakakurawo ndichichengetwa nabamukuru avo vanova murume watete vangu. Nyaya yangu zvizere yakamira yakadai. Baba vangu vakafa apo pandainge ndichiri mudiki, zvekuti ivo baba vangu handitombozivi kana chiso chavo. Saka ndakazokura naamai vangu. Ndava grade 5. Amai vangu vakabva vazongosvipirwa nenyoka mumaziso. Amai ndokubva vatoita bofu, vakabva vazotorwa nehama dzavo. Inini ndokubva ndazotorwa natete, hanzvadzi yababa vangu, vainge vasinawo mwana. Ndakabva ndatanga kuchengetwa nabamukuru zvekuti hapana chandainge ndichishayiwa. Kusvika kuyunivhesiti iko zvino ndava kuenda kubasa, inini ndinotochengetawo amai vangu semunhu akura. Ndakazotaura natete kuti ndaida pangu pekugara ndega, asi ivo vakabva varamba vakati inini handina mwana, saka vakabva vati ndinosara nani kana iwewe ukaenda. Ndakateerera semwana, asi handina kuziva kuti pane zvavainge vakaronga ivo nemurume wavo. Saka last month tete vakabva vati vanoda kundipa murume wavo kuti ndinge ndichizova mukadzi wavo, ndikwanise kuvazvarira vana panzvimbo yavo. Saka inini ndakaramba, ndakazama kuudza dzimwe hama dziri kuti gara ipapo urorwe, tinoda mari. Bamukuru vangu munhu ane mari dzake, asi inini bamukuru ava handina kana mafeelings navo nekuti ndine mukomana wangu wandinodisisa mukoma Nashi. Handina kana support. Hama dzese dziri kuda mari asi hadzisi kutarisawo mufaro wangu. Kuti ndinge ndichiudza amai vangu nezvavari ndinenge ndava kutovawedzera BP vakafa. Mukoma Nashi, dai baba vangu vainge vachiripo handaipindana nekunzi ndinge ndichiroorwa nezidhara rine 59 years.
mukomanashi, inini handinawo mufaro. Ndiri kukumbirawo imimi vedare kuti munge muchindipawo mazano nekuchimbidza. Ndine stress nekuti kana zvikaramba zvakadai ndinoona sekunge zviri nani kuti ndinge ndichifa. Mukoma, please post my story apa kuti ndinge ndichitiza tete nemurume wavo. Vanhu ava mukomanashi vanhu vane mwoyo yakanaka zvekuti dzimwe nguva pandinofunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichitiza, kana ndikagara ndangofunga nekutarisa tete vangu ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza, because pavakatotaura neni vachinditi, saka izvezvi nhai mwana wehanzvadzi yangu, kana ukandisiya unenge wava kuda kundisiya nani. Tarira uone kuti nezvandiri izvi chingogara nabamukuru vako ukwanisewo kuvapa mwana. Please help me, mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Please ngatitaureiwo naye mucomment section pakadai, kana uri iwe unopafambisawo sei. Hanzi vanhu ava vakandichengeta kusvika ndakura, vakandiendesawo kuchikoro. Zvino ndava kunzi ndinofanira kuti ndinge ndichiroorwa nabamukuru. Hama dziri kuti idzo pandinoroorwa bamukuru vanofanira kuti vange vachibvisa zvekare dzimwe mari. Saka hama dzangu dziri kuti dziri kuda mari, tete vari kuti itirawo bamukuru mwana. Vedare ngatibatsireiwo mwanasikana uyu mucomment section. Regai vataenda panyedu inotevera. Makadai mukomanashi, inini yangu yakamira yakadai. Tiri mugrupu revanhu vari kuminda overseas, saka taingotaura tichitaura zvikanzwana ndoda kuzobuda October ndevapi ndobva tagurupana paya. Saka takazoenda nakuinbox inini nevamwe mai vari muRasing Bank tikatanga kutaura. Inini vakatonditi ndiri kusumuka next kuenda kuZimbabwe kumabiometric. Ndikati neniwo ndiri kusumukawo chichina, ivo vachisumuka vakati vasumuka chipiri. Vasumuka vaenda kumabiometric kuya. Ndichisvika muHarare ndibva ndavabvunza zvikanzi aiwa ini ndiri kuenda muSemande kumabhayo. Ini ndikati haina zvangu hasati zvaita, pane mapepa 1 2 3 andichiri kugadzirisa. Ndichibva ndazotowo musi wechipiri ndakubvunza makafamba sei, zvikanzi ndakafamba but ndichadzokerako futi. Kana ndadzoka zvino ndamboenda kwaguti kumusha kwomurume, ndoda kuzodzokera pane passport kudidi. Ndotoudza wangu inini akanga ajenda inditira hangu, zvikanzi passport ari kutaura ndeyepi bosuka kudiwi passport. Ndobva ndasongomufudza zvikanzi no, pane zvimwe zvinhu zvandasina kugadzirisa zvava zviri mune old passport. So semunhu wandaivimba ndichifunga kuti tese tiri kutaura chokwadi, tiri pamwe chete. Inini ndaimuratidza mapepa angu kuti ndatoita fomu rakati raita, ndabhadhara chakati chaita. Zvakaingoti zvasara mune imwe foni ndichazokutumira, achingodaro. Ndobva ndazomuti baba ekwangu wada kuti vaitewo chinhu same tingoenda kawani. Ndangofunga zvino tingonotambura tese kawani. Hanzi vanga vati gwene hanzvadzi yangu iri kunoku anoita mapepa iwayaya, anoita 3 days. Munhu anenge akutoenda kumabhayo ini plus akachipa, anoita mari zvikanzi paper week anoita 1.8 kuvaiitira mapepa avo zvese chichichi. Ini right, because zvimwe zvese zvodiwa matitle deeds chichi zviripo vanazvo. Zvikanzi ndabva ndaisa mari yaya pamukuru yaenda kumunhu yayo kuSouth Africa. Ndikatomudza ndikandamutumira zvikanzi anovaitira wiki yechi2 ko mune mafomu here baba kuZimbabwe kwamambopiwa kuti mufile. Zvikanzi handina. Ko mune chichamamboti obva azoti musi wa6 August. Zvikanzi dhani. Ndobva ati dhani. Zvikanzi chindisirai mari yekuti yevhisa. Ndikati no, mari yemabiometric mari ndinayo muaccount, ndinobhadhara ndega. Hanzi aiwa ndini ndinobhadhara. Ndobva ndatofonera mai vaiva vakandipa nhamba. Ndikati nhai munin'ina chinzoka munhu akutanzi ndimutumire mari yemabiometric zvinoita here? Zvikanzi ini ndo zvaakanditira muisiri, anoita zvese. Ndobva ndaisa 3000 yemwe muaccount make. Ndobva nditi ndobva ndati ko muri kunzi dhani maikafila here zvimwe zvezvezvi, ko matiketi chichi makaita here? Zvikanzi akangoti anoita zvese. Kubva musi wa7 oya watora mari iyoyayi haana kana kusambobatika. Kuda kuzama kutaura naye
ukamufonera hapiki, ukada kutaura naye haatauriki naye. Saka ndozoudzawo vamwe ndobva ndibvunza kuti kwai wachina shamwari yenyu yamakasangana naye mugurupu iyoyo, munoziva kuti mugurupu mune vamwe vanenge vatouya vachida kuzimbabwe vasina kuuya kuzoita process. Makamuona here kumabhayo kwacho kuzimbabwe? Handina kumuona. But nanhasi magurupu evanhu vari kuda kuenda overseas anongorimo, anenge achitoparticipata semunhu ari kuda kutodi kuendawo. Saka handisi kuziva kuti vari pamwe chete here naiye munhu wachona waakandipa kuti ndimunhasinye kana kuti ndinenge ndichinyepeko kana kuti chii, handitombozivi. Munoziva handitori ndine stress, handisi kuziva kuti zviri kufamba sei. Ndobva ndazomuti chingodidzoserewozve mari yangu 4.8, mari yakatowanda isi, mari inoita sei yekuti ungainhunga. Saka ndechingonzi chipiri chitatu, kana ari saiye hake nyamwa kutora mari wachona haadaire foni, nange ukamufonera hatauri newe. Mai vava vanenge vachingoti ndiri kubasa, ndononoka kubva kubasa, enda zodarika nekoenda musha, nyaya dzachinambodzisi dziri kufamba nepi dzichinda nepi. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, zvakangooma hazvo vedu we hanzi ndakadyirwa 4,000, handizoti 4,000 rands kana kuti i4,000 US dollars. Asi ndakazovakumbira kuti vange vachiitawo audio kuitira kuti audio yavo inotokwanisa kutobatsira umwe munhu anenge ari muprocess yekuti ange achigadzirisa iwo mapepa acho awa, achinzi unokwanisa kuendawo kumhiri kwemakungwa. Ndichazouya nechirongwa chiya mushure mekunge ndanyorerwa all the details that are needed kuti ukwanise kuenda kumhiri kwemakungwa zvisina kuzodyirwa mari mukati, ukwanise kutevera the correct procedure kunyange zvikakutorera makore. Asi if your goal is to migrate to Europe, zvinenge zviri nani kuti zvikutorere makore than kuita shortcut in the end wobva wazobirwa mari.